Sari no pisawa Nehu ayaro Sari no pisawa Nehu ayaro Sua chimpo pisa Daiso baba muri kunzwa here nezuro netype yepoko yechimoko uri kunzwa chine gumbo rakatsvuka rine mvere dzinotanga dzabvurwa haiwe pi educator iwe haufunge zvemakondom pakadaro plus inini ndakachecheudzwa mudhara zvekuti ndinorova live wire sesu wangu safari seuchira samuswe kudaro. Remember nyaya tati nayo pa lunchtime ndeikuva nehanya. Hanya nani ko clever? Hapana paya paya unoziya. Kutotitambisira wa precious lunch hour for nothing. Uri kuona clever pa lunch paya paya. Dai ndatombotora ka baby kangu ka skola. Ndakavharira mu secure, comfortable and quiet accommodation ye lodge ndaita basa ne 1 hour rangu re lunch. Fesi wangu usafari seuchirasa muswe kudaro. You will be putting yourself and others at risk. We are adults. Clever. I know that. We are sexually active and you are wasting your time for nothing. No, love dream face wangu, it's worth it. Nyayatati nawe pa lunchtime ya yakakosha. Handiti, remember kuti male circumcision is not a substitute for condom use. Zvakakosha kuti tinzwise dambudziko re HIV AIDS ne impact yaro kwatiri as individuals to the company and to our nation. As working people love Joyga, I believe kuti tisinofana kuve nehanya kupfuura munhu wese mfesi wangu. Eh, clever. Uri kuona chipi educator ukashitora 2D chinogona kukupingisa. Ah, iwo unofunga kuti zvine musoro upi kuti muswere muchitisembura nezvima programs zvezviya. Besides losing mikana yekuvharira zvima casual nezvima student workers ma storerooms. Taneta natwo tuma programs utwo. And now it's even becoming harassment, you know. Yeah, you got to say that. Now and then. Eh, tine presentation ye PSI ye correct and consistent use of condoms. Eh, tine presentation. It's awareness. Yes, so. Eh, tine presentation ye Naki. Eh, tine presentation ye PSI ye voluntary medical. Meuse circumcision. Yes, eh, tine drama. Drama. Iwe. Those organizations are making noise to justify marriage zedu dze AIDS levels that about for nothing. No, love joy, it's worth it. I know kuti mune negative attitude mfesi wangu. Muri manani conformists vamwedu tinokuziya kuti you are not easily moved. But if you listened very carefully, love joy, that gentleman was making a lot of sense. Ani ndaro yasewe. Ndinokutaura even that lady. Ah yeah. Talk about that lady. Yeah, that lady. That lady. Yes. That lady manjeka, that lady was making a lot of sense. Funny kecha zenge chakuimba chiachia. In fact, those ladies are the only good thing that has ever happened to your programs. Zvokuti I'm seriously considering a project yekuti zvima ladies zvamunounza zvinenge zvakabatana zviya. Ndozomboita mukana wekuvharana nazo ndimbobva kuti zvakamera sei. How about that? The choice is yours, Lovejoy. But my point is HIV awareness is important for this organization. In what sense? Okay, let's suppose, Lovejoy, you've been infected. Do you know that this company will be affected in a great way? Company, you know, affect kwa kuti ndo inenge ya infect kwe. Get your facts straight, Mr. P. Educator. The company is a legal person under the law, but an artificial person to be precise. Meaning? It cannot contract the virus. Saka kurwara kwangu inini kana kufa kwangu, company hapana pa inochema. Vangatochema ndimi boys dzangu dzandotengera doro nevana vangu vari musango probably kwete kampani. But Lovejoy, remember kuti your absence from work kana uchingowarwara ne absence yangu ndichozokuona kuzvibhezhi kana kuti absence yevashandi vese vachiattenda funeral yako will affect this company productivity wise. That gentleman anga achitaura nenyaya ye stress management, Lovejoy, kuti vanhu vari kutadza kumanager their HIV positive status end up getting stressed up. Vamwe vakuita mamistakes, vamwe vakuita hasha kuma clients, it ends up pakutoita kana maaccidents chaiwo chaiwo. Saka uri kuti stress nde AIDS chete. Ah. Imwe nde zvimbadzo nezvikwereti. Senge mudhara wenyu yakede bhanda uya. Unoona clever, unondoona ndakachila so, but I know these things very well. Uri kunzwa? Lovejoy. HIV has got nothing to do with an individual at work. That's why it's not compulsory to get tested. And discriminating against positive workers is illegal. Dai HIV nechekuita nebasa as you are saying, dai paitwa ma compulsory nema periodic test. Anayo bharega kana kubva dzingwa basa racho. What's your point? Unona clever, you have to be informed kana uchida kudila nema knowledge worker akaita sengeni.
exactly my point, Lovejoy. You are a knowledge and experienced worker, and companies are losing workers like you to HIV. That's why in this one we are saying it's a threat to business viability, hence the economy of Zimbabwe. The nation is losing skilled and experienced manpower to HIV day in, day out. Natural selection, clever. Matsuka ne motor upon my pond, wapo maroi wapa. AIDS, you know, AIDS, we're all going to die. So why worry? Why care? Ufako mokupina kumobasa zapera. But remember, good experience in doing no count wapa industry, Lovejoy. How long do you think, for instance, it would take for Munu anoku replacer? Suppose Iwewe, you have died. But other than experience, I can't say ako Iwewe, nema machines, ese panapa. You clever. Ukurambo chipe example nenu, chiti shakafana nanewe, suppose warwara, suppose wafa, as if you suspect I'm HIV positive. Obiraku dara uchipe example neni, and it's getting into my nerves. Lovejoy, my nerves echi confess wangwe. Ingo oni indaga inda wanu kufisiti. I honestly believe kutichi it's important kuti munhu ugara uchiziya HIV status yako kuti ndakutaura kudzara clever nyandoro kuti sena nena kuti doctor kana counselor mani wewe manje kana uchida kuwana maroero kuti uzoita chief electrician pa company pano wairaza because I studied for 4 years pa polytechnic uri kunzwa ndikaita dzimwe 2 years ndichita degree nini kukwete zvekuti kana madzidzira basa kwatiri motanga kufambisa mbiri yekuti nzwa edze yabata kuti muone maroero. I'm very sorry if I've touched your nerve, Mfeswang. I just thought it would go into our discussion like we always do, Noze. Mind your P's and Q's, Rugunzwa. Otherwise, Nabunya and Asterik. Saka and Chapumzwa, Kosora, simply because my doctors are not clear on what I'm going to do. Why? Like I said, Lovejoy, I'm very sorry if I've touched your nerve. I didn't mean to offend you. I thought we were just having an open. Open chiwewe! Open chichacho! And it did nonsense, my berpango clever. And it did rubbish. And I don't tolerate like bullshitting about my health. Fuck you, man! In order to choose books that I see a way to. But love chilevan, Ulo. Clips. Iwe. Kasi. Kasi zvakutoonika kuti zvakapresa. Hausiriwo mwiri wangu ka. Yeah, man. Ndosa kamdara kede banda akaramba sadzara ndakamusira mukantini because iwe. Mudara uya harambe sadza rine nyama. Saka chandogumbukira clever shamwari yangu chimanje. Kutanga chinonde tapa. Kana kutanga chitondini carriage kuve open. Anyway, let me fix this machine otherwise vanga stoti AIDS yave ku meet and competent. If they say that I'll sue them for discrimination. They cannot fix the machine and have to wait for sick Lovejoy to come back and fix the machine. Kurwara hako pati basa ndorova. Iwe, what's the problem here? Power iri kuuya kapi? What's the problem? Mr. Love, Joy, Don't be afraid. Don't be afraid. Having HIV. End of life. Not the end of Mutasa. Life. Joy Mutasa. Mr. Love, Joy Mutasa. Don't be afraid. Having HIV. Don't be afraid. Lovejoy, and this one. Power, you. Lovejoy. Emergency! Help! Emergency! Help! Lovejoy! What happened?
I'm still trying to comprehend what happened. Nandelon took two books to workshop, younger, and two. Panda Zogaga, the one I stung, I got freeze. Panda tried to run a knife, but I got Gwina Gwina. I realized Kuti was electrocuted, but now my young Zima power. I think about a naked life wire. Jesus, what is happening with the love joy nowadays? It used to be efficient and reliable. Nowadays, it's making a lot of old for mistake. And the Basakwaja has to be consistent, sure, a qualified electrician with 10 years' experience. I'm about a naked life wire, not about power, only run out of. Right now, I'm not going to meet my target. The customers are complaining. I have to hire an external electrician to fix this machine. NASA officials will be all over this plant investigating an accident that would have been avoided by concentration. Lovejoy was supposed to fix this machine 2 days ago, but I now we are such a war. And when he showed up today, I was relieved. But now this, since you don't know what Lovejoy will. I don't really know, say. He's not the Lovejoy I've known all these years. But something must be eating him up, but I don't know what it is exactly. Nowadays, he's just aggressive, even in discussion, he gets easily offended. I want a full report of this before those NASA guys come here. Munakinde kuti kubawa kanu kaisiwe padhuze nekambani ino. Haende muzi anda imomutengera kreti yese yemasese anwe zake. Indamda. Higozi noru. Takungote from work to drink. From work to drink. Wachinzwa. Chavuma chatifu. Mdara ndimaka penga. Mwa mafara skati kudara so. Kukuchike imba na wanga. Beer is better than a woman because you can have it in public. Rigati jiru wa iso na kidi. Dara gede. Dara. Bawani. Uro yako mdara majirova. Chiri sayi mdara janasi. Uro na muna isaza na nyama mfana wanga. Zekutu ukarewa tuka na thiri, unoshika kumba uchira na wakuta. Right. Chindita uri na iwewe kuti, chinchiri kwe itike na umu wakura vujoi. Andita soka kubasa nasi sikili vya pera. Chindita uri na kuti, chinchanga cha mbili ngilira, kutia soba tada ivuwaya muna na 10 years achishanda na magesi. Na andidi kunye papa, we are under busy. It's like I don't want to speculate. Kriva, urugudete kuna umuanga hafa na magesi, kasa musha wili danisu. No, tino wili danas edu. But like I'm saying, Pawe and Andri busy. Like I'm not going to tell me what's not our name. You were clever. Who do you think would have this go on my mirror? My mirror, Kunze, Chigum, there are Makdara Nage. Nayipi. Who do you think I'm coming? Matangam, there. No, I go, you have joy. How can I go to see this at some continuum 3 weeks ago after at the oh, how can the Chijam there a kid in Digger Ramba? Hakadaguri pao yumdara uchamboko kandandara. Hakadiramba futu. Mujiramba jembi mdara. Madira mneta jembi wa mjirambi reji. Ora. Waida kuti ndiri jirechi. Ndiri jindi juwe ndaka shinura na utacho wana sama temba. Zateke shira company yese kuti umu wako. Hakarumiwa. Hani nani supervisor. Hakata urapa chikiri lakati. Hakazi basopo ini ndi nacho. Ini ndi kutaulire. Handije kana kumwane munu akadaroso. Mdara makasara kure. HIV cannot be spread. Nekujigane munu. Kana kunwa tese kwa tuku itaskadi. Utaura za kushingi sana. Hasi nini ndiri kede banda. Sekufa kwa ndaka ita kumarabu ndiri wana uti. Handite. Humu wako yura vujoyo. Na supervisor wenyu. Naka watauri na fair fair. Ndikati nini. Ndikati taina mosiri ndi politics inoneta kusupporta. Handina kutaura muchiramba. Haiwa handine. Hinda mutauriwi futi mix. Hamtauriwi. Haiwa chindi biga ikubawa tinoita one love. Wakuda zofana izo marasta kede.
Hey guys, can I join you? Ah, with much pleasure. Hey, wait, grave, wait. I'm going to go cheap is my chef. My chef is my creep, my castor. My sister is my dog. My sister is my creep, and don't go bad. I'm going to go my sister. Ah. Saka kana mjini wa send and tonic yedu hii. Help yourself out. Send and tonic don't go di. Awa tikariti send and tonic go tinga tarpo waka disen ne mga mbara wadi chise ya. Eh? Majifi laga? Chiripo. Awa ndo saka juya muna. Maka benga. Hey, wachi gara hapa chef. Majuona ka mazezuru ana respect ni machefu gara hapa. Ah, ina ndisuku gara. Haiwa kachi gara hapa. Haini mashika ndakuenda. Ndazimbiriwa zidoro zacho zinenge zakadiriwa mvura. Hey clever. Chindi pa coin yangu ye deposit mozopiwa mapenzi. Apati mdara, ini mozoda ndakana send. Ndimanitengera skadira. Ndidika. Ngatingopedzisa imwa machinjisa mopuwa. Saka kanda kanganisa ndakutengera doro. Handisi kuti makanganisa mdara. Ngatingopedzisa imwa mapiwa coin renyu mwachinjisa ka. Kuza ndiri kuti zidoro zakadiriwa mvura usukunzwa. Ah, mdara doro radirwa mvura nguva era mamuchitisadza nenyama. Apora ndakava pora apora. Pora. Kreva ukada kunde pisira musoro neni ndinopisa futi. Eh, kreva ukasauye ne coin yangu ndikutora plate yako yesadza urikunzwa. Eh. Sorry, Mimi Chef. Hamuna problem. Maita munyama mapinda pa kurosufa ya mazezuru ya anoda kujika zamara kungeshiri. Imiti changwa, handiti. Hasika natungwa manje, hatingwa mazeza, hana kumbo kufitai. Oh. Tinongwa makliye bia, makasturu, handiti. Nenge rijungwa wana mba. Ndatichi? Nenge rijangwa makliye. Ndatichi? Makliye bia. Ndatichangwa. Kreva, coin yangu. Coin yangu. Don't worry, clever. And no, as you know, rather than a kid, one of misconception about HIV and AIDS. That's why we have to intensify my awareness program by workplace. Because many people think we'll get a positive. But look at me. I've been positive for the past 18 years, and I'm still fit and I'm still kicking. I make sure Chikafu and Dino get healthy. Because I'm sorrow, mudumbu, and a flu, and I go for my CD4 count time and again. I think that's positive living, sir. Yes. And I really think Munofana Kumbotaura na Lovejoy. Because I'm concerned that Lovejoy is failing to manage his HIV positive status. Is it confirmed? Between you and me, sir, I can safely tell you that Lovejoy can do Zapanakano Monaco Hospital. But I don't go to him because I know that Munofana share something that Munofana about Lovejoy. Yeah, but we are among Basamoxin, Dambeza, Tora, and Angie Fuards, my dad open up. But and they know our problem is management. We cannot force my workers without terroristic as yet. But then I am concerned with why is it people are failing to manage things I have been managing for the past 18 years. And then Munaras of Dega Bachina, my hands will be tied. There is nothing I can do. In Nin Dagabuda Bachina, with Tibatran, but I think I was put out of the But anyway, and you and Yandanga. Machine had a breakdown. Ah, quite a breakdown. Now, guys, there was a cliff yagging. Fana one since I know your answer, and now we are bassa and Abunam. Mind you, and go my way, we will not go on since I'll not die. I want them that. And I got to go to Scott Drink Tanga in that. Plus, besides, you know, that I'm directed the band, I don't got you on my trip, Roga. Saka ratio yacho yanga iri 3 is to 1 100 bomba. But anyway, rega ndikudini ndikuteste waona kuitira kuti izvondiona kuti ndikuenda nemunhu ari sober here. Mira nebombo wani. Ah, mdara mbawa izobude boga ino makisa mdara. If you say you are right, I'll take your word for that. I want 100 bomba. Once kubasa kuri 100 bomba. He wants to get that chipolo. Mai ngada kuti asona sare. Kuti ndonge i discrimination. Kuti ndingopedzisa zvavanoda. Ibom dara ngati bai. Bana vako vanochema. Tsara isinga pere mumba. Bana vako vanochema. Zvirwere zvisinga pere. Yeah.
Ndakatadzisa ane mukomo wangu kuende kusukuru ndichitira kuti yake mare ikwane ikotsambe agwete purwa ndiye Ravu Joy unouya pano vuramai kude kundipisira mumba kundipumhauro inini mangi kwakuru yamwana wandakabara ndikarera ndikafundisa ini vuramai handichadi ba Ravu Joy bobjani. Ndazvinoita ndiyo inonzi mwana muparadzi anotetereka achiteera mhepo dzenyika uko oita muchiunu makafumuka otatapurana nazvo onzi ndatsvatwa ndatsvatwa naniwe vamunhu mukuru pepai mwana mukada kukudza hasha dzenyidzidzi hapana chinobuda hongu Ravu Joy akakanganisa asi chiregai kumutongera rufu nacho Ravu Joy wakazitongera rufu ega ndaramba Ravu Joy wakazitongera rufu ega ngekusaswa wakude zvekutongereni baba ake rufu kundiite musoro sikobhingiri aiwa akomana mukore uno vuramai kuite murume wepambi oti apo itisei mwana tse apo bereke sei mwana tse apo bari sei mwana tse wechibereka nyika sembwa Ravu Joy vuramai uzi wakagara ngejoki majubeki joki riri manji raona abva zano asina zano joki riri manji ndora ichimupinza mudzin'anga idzi dzobata ini baba ake uroi dzechimhira mamani ouya pano Ravu Joy ondipunze musoro ndochena mo ndoona kutambudzika kwake Ravu Joy enge denda raakazvitsvagira ndechimugeze pupusi ndofara ndizvoeraru Joy scop donatiri kutadza kuwirirana ipapo ndopari kutadza kuwirirana ipapo setinozova Ravu Joy akakura ari mwana aiteerera paakatanga kusenza akandikira vhurisi ichiko uko mbau kuti uti akapazwa musoro papi chaipo chaipo unoshaya kuti papi handiti akafunda kupolitiki ndechibhadhara akaenda kuinvest ndechitengesa ng'ombe iye zvino atenga akuita management ndiri kusenza haanawo here kusangana neruzivo rwechakapedza mbudzi chapedza chidiki wanofanira kushandira nyika zvino wechidiki wacho kana wapera nyika inoshandirwa nani unoziva dai ange iri ngozi taigona kuti tinobatsirana kuti tione kuti tingairipe sei ende isusu tichaigwa nani akaneba irosaaesikani mwanangu Ravu Joy wamuka mubora wandakakuigira nezuro wakati kakapedza ndiri right ndatombotamba bhora kubani watambe bhora kupiko unotambe bhora kubani ngemarwariro ari kuita iwe Ravu Joy ukurwara ngeiwe ukurwara ngeiwe Ravu Joy ukurwara ngeiwe ndasa
I was like, Ndiwane kufamba rwendo rwangu rwekupedzisira zvakanaka. Uri kunaya. Baba. Ndokumbira kuti munotora mari yangu yepenjini iri kunasa. Ah, ichiyo here iyo mari takazozwa kuti yakapukutwa ngejoki kuma Jubek uko. Makuwa wakanzwa nani? Harare mahara ndidi ba. Iwe. Sina mari yakazopukutwa. Penjini unopiwa wapedza basa kana kuti wafa? Indawa. Iriko baba. Kana vamwe vangu vekubasa vaida kundibatsira. Asi ndaitadza kutambira chokwadi. Zvichanyadzisa izvozvi vazvano mukore uno zvichatisa. Baba kana ndafa ndokumbira utsvage vazukuru venyu vana vangu vari musango. Umwe wacho ari kublawayo. Kuna mai vacho mistress. Kusvikirwana. Umwe ari kwamutare. Kwamutare beta. Kuna mai vacho mistress. Aiwa nesi. Umwari Chiro chakanaka chiro chinotendwa kana ndimwari kumusoro kuuye kuone pakaradziko umwe wenyu kuti maishanda zvenyu mose zvakanaka aiwa taisenza zvakanaka baba ndaitoti ndichati nditi ndende ndinoone Love Joy kuti ari kunaya here. Because besides missing him, we were also missing his services. Do bagashika shokori chite ah Love Joy akusisina. Saka ini ndenda kabatikana kubasa. Do panakati kune wangu kubasa ayo manya munofana kubatsirana na baba. Ndozoti ndoteera. Wakauya mukasenza zvakanaka. Ni mwanangu andidiba kusatenda uroi. Ni pakashakira Love Joy ndaka temsoro scope bingrish kuti akoma naere ndoputsa drop yangu here ndakire mfana uyu achono yamwe nenyu egubasa aiwa zviro zvese zvakabva zvaita automatic aiwa ndo zvatinoita baba nda baba ndinadzo
da kunzwisisa yini kuti takazosvika pakurwarisa Love Joy kusvika pakufa chii? Ini mwanangu handidi bakurwai mukandakaiga mutii. Love Joy wakambotanga achindipumheuro yachite baba muri kundisundire mamhepo. Asi akazotaura ega akati baba ndakarohwa ngematsotsi muri mamwe ndaipinda. Yes. Oh Jesus. Ndotaura nechirudzi uye ndakamira pai. Sure sure, Ed has taken Love Joy with his experience and expertise. What a loss to the company, baba. Munozova baba kumakambani kuti tinomboita ma-awareness program tichikurudzirana tichitaurirana kuti one way iwai nehanya onai mukondombera uri kutipedzera nyanzvi nekutikanganisa mumabasa asi handizivi kuti sei vanhu vacho vasingamboteereri baba. Hapana ba havazwi akomana acho irosi dzega dzega hapana anhu baba. Munozova baba Love Joy ngari electrician aindipa manyukunyuku pabasa ndaiziva kuti kana aripo basa rangu rinofamba. Gebira asiya mudepartment mene baba richanetsa kukavha. Kana neni mwanangu wechindoona ndiri pano Love Joy wanga ari investment yangu. Love Joy wanga ari hope yangu ya development kuti akombana here nokunozi kufeya karoda chaiko. Unoona mwanangu kwese kwatabvanako nekwawasiya wakapaka motokari yako ndairima makore seini ndaiwo murima anotyisa asi gore rino handina bakana chimwe chandakaise pasi apa ndechipepa Love Joy wakwe ndechipepa zaire godo wakwewe ndaipopota mwanangu ndagumbuka ngefrustrationi asi ndakutofunga kuti pamwe ndindeketoti mwana wangu akumidze kufa ngestress ndakauraya mwana wangu ndeaiwa nyaya yestresi nyaya inonetsa baba kunyanya ukanonoka kana kuramba kuzvitambira unopedza nguva nemari uchiita nezvisina nebasa rese nai baba kana makanditarisa mukafunga kuti ndikurarama neutachiwana hwemukondombera aiwe musazi kuseka pfumbunga rugare iwe papi zvenai baba wechiita mukondombera ngemagwinyiro ake iwe ndoinonzi positive living baba wakaona mafiro akaite mwana wangu Love Joy wakakomana Love Joy wakafa yapera unga hondo yemusewe yakomana imi chete zvakaoma baba Love Joy waiti akamharwa ngenunzi kudai waihuta unga munhu atsikwa ngemombe usati kutamba ngemukondombera iwe. Aiwa ndozvazvinoita baba munozova Love Joy dai akanditaurira nguva iripo tingadai tichinai ndaigona kutsara naye tichida kubatsirana kuti izvoko indiri kurarama safe for the past 13 years andararama ndine utachiwana zvinoitika manje baba ndechekuti dai kufunga kwebenzi. Chinorwadza mwanangu ngechekuti madiploma acho ese iwayo ngemadegree acho hazvinheritiki ba. Ya ndizvozvo baba ino akomana acho zvaari kupere kude kufa kudai muchadedze isu maritaya dwaika kuti titi tizodzoka kubasa futi ndopakaomaziva kuti zvinofamba sei uri kana zvichizi system is down zviri kuzi system tazvida wakasove kare ndosaka baba ndanzwa ndakumbokuudza ipapa tiriramba tichikurudzirana kumabasa kuti tichiudzana kuti one way iwai nehanya endai munoongororwa kana muchinge marwara ibvai mamwa mapiritsi acho mamabatsirikana kana magara musina utachiwana chibvai magara musina utachiwana iwane mudiwa mumwe pabonde chendai munochecheudzwa. Saka zviri kunetsa here akudameno zviri kushupa here pakaoma ipapo kuzi iwane munhu mumwe chete waunodanana naye zviri kunetsa kuzvidzivirire paunode kuita zvebonde zviri kushupa kuzi endai munochecheudzwa ndizvozvo zviri kunetsa ameno baba zviri kushupa here pakaoma ipapo kuzi iwane munhu mumwe chete waunodanana naye ameno baba kuzvidzivirire paunode kuita zvebonde zviri kushupa kuzi endai munochecheudzwa zviri kunetsa akomana zviri kunetsa papi azi tikachecheudzwa makanda acho anozoenda kupi andikati ibvaiwe uchichemera kanda kuti gorde hanai kanda kakanda kadai
madzimai zvano zvara achi vachisara chiakuru handidairi nyama yesadza dishi ndee munochichiudzwa ndokuti ndetsapa toratora kanonotswe zvako iwe aiwa baba chiregai ndimhanya ndozodini ndoya ndichikuonai wapaona akabanda kupangidza pachuru ipo pano pandakaigama yake ndari apa no pakaperere rungano mutasa sairegondo angu akuchina ba mana kutadze zvakaitwe nevamwe akomana kuzwi zvibate basi Joy wakas konewa mwanangu. Nakaronga dondo. Nakaronga dondo tangamiri. Naiti pandazi kamuserene. Apa ndakaronga dondo, ndakaronga dondo changa miri. Ndakaronga dondo. Chizi chako masimba mashoma changa miri Masimba mashoma Apa ndakaronga dondo, ndakaronga dondo Ndakaronga dondo matonga ingaiteiko matonga ndodini kumatonga kare ingaiteiko matonga Tanga akatanga, achitevera wakatevera.